vakabva vazotaura nezikwambo riya iro ratainge tamboona rainge rakagadha pagedhi. Vakabva vazoriudza ivo vachiti saka nhasi uri kufanira kuti unge uchinyatsokushanda nekuti mukadzi uyu naiyewo ane zvikwambo zvake zvine simba. Iwewo kana ukangoona sekunge zvinenge zvava kuda kukukurira uri kufanira kuti unge uchiridza mhere, then tinobva tazomuka tose tobva tazobatsirana, because vainge vachitaura ivo vachiti mukadzi iyeye uyo ainge aine zvikwambo zvake zvainge zvichida kuti zvinge zvichiuya kuzomuba pakati peusiku. Saka ivo vainge vachiti mukadzi uyu ainge ainewo zvikwambo zvake zvainge zviine simba, saka zvainge zvichida kumirira kuti kana zvavo zvikwambo zvarara then zvobva zvazouya zvobva zvazoba mukadzi uyo ainge aunzwa mudare mavo achinzi iye muroi. Mukoma Nashi, zvinhu zvatakaona ipapo in that vision zvakaita kuti tyisa. Then all of a sudden ndo patakabva tazongokaruka zvekare, tainge tatova muguest house muyamya takabva tazorara. Then mangwana acho makuseni ndo patakabva tazoenda kuna prophet tikabva tazovaudza everything that we had seen in that vision. Vakabva vazotinamatira, takazombogara zvedu but isusu session yedu navo yainge yatopera. Then takabva tazodzoka kunoku kuzimu, but patakadzoka kunoku kuzimu then vainge vakatiudza kuti no matter what was going to happen hataifanira kuti tinge tichizosiyana. Vakati uyo anenge asungwa wacho anenge asungwa, you have to make sure kuti nemiwo munofanira kuti munge muchisungwa. Saka pavakatipa that prophecy yekuti tainge tifanira kuti uyo anenge asungwa nesuwo tinge tichizosungwa naye, we could not even understand because tainge takatozviudza kuti mapassports edu ainge ari bo, and already we had a room at this other guest house where we had booked mu South Africa zvekare, uye tainge takatobuka the return flight to Zim. So we thought everything was sorted out. We were going through immigration. That was when patakazonzwa one of my brothers ava kuti iye ainge ava kusaona passport yake. Takaitsvaka passport iyaya and we did not even know kuti passport yake yainge yaenda kupi. Ndo paakabva azosungwa paya nekuda kwekuti ainge asina passport mukoma. Lucky enough it was found, but it was found after a couple of hours mukoma. And the funny part about it was that passport payakazowanikwa where I was seated, that was where the passport was. Zvinhu zvekutoti zvakatotinetsa kuti saka akavhura bhegi racho ainge ambori ani, ko wacho akazoisa passport apo pandainge ndigere ainge ambori ani. Mukoma, sezvatainge takaudzwa naprofeti vaya vekunigeria takatongoti iye achinzi asungwa nesuwo tikabva tatoti tisungei tose nekuti we are moving as a group, hazviite kuti tinge tichizosiyana mukoma. After the passport had been found, we were released and then we went to the place where we stayed. Takamirira kuti tinge tichizoketcha our flight back to Zim. So takazodzoka kuZim, takati tadzoka muZim mukoma, the spiritual war, it was just getting started. Nerimwe zuva mukoma Nashi, at that time I was pregnant for my husband. Apa ndainge ndisingatozivi kutoti this was my turn now kuti ndinge ndichizofa. He wanted me to be the next soon after vatete. Hey, my brother is such an evil man. So at that time mukoma Nashi ndainge ndakatorara. Ndakati ndakarara kudaro ndakatanga kuzvinzwira kuhope apa murume wangu muone. Makuseni acho ndakatomuka ndichitomuudza kutoti I had a dream and in my dream I had been fighting with my brother. So pandakazomuka manje ndo pandakabva ndazonzwa murume wangu achitotaura nebrother yangu. Ndakamuka paya ndakatsamwa. Apa ndainge ndakatomuudza kuti ndainge ndava kusada kuvaona vachisvika pamba, but iye manje akabva azoti wangochida kuti ndinge ndichiita sei, hazviite kuti ndinge ndichivadzinga pamba because ndiri mukwasha, ko kana ndikavadzinga right now then mangwana obva wazofa, then ndobva ndazoramwira chitunha nehama dzako ndozoita sei. Saka even though ndainge ndakamuudza kuti handidi kuti ndinge ndichivaona mumba mangu, but ndakazoti ndichisvika mudining ndikationa vanhu vachitoita nyaya. Mukoma Nachi ndakati ndichingonogara pasofa, then ivo bhudhi vakabva vatoti kwandiri ko nhai, ko zvautori nepamuviri, ko une pamuviri kaiwe, and I don't even know kuti vakazviziva sei kuti ndainge ndatova nepamuviri. The moment that I was walking to the dining room ndakanzwa sekunge ndakabayiwa netsono muchibereko mangu mukoma. Ndakanzwa ndichibayiwa muchibereko mangu ndokubva ndanogara paya ndichingoyuwira nepain, but ndisingadi kuvarakidza kuti I was in pain. Vakabva vazoti uyu ndikufanira kuti ndinge ndichimupa mimwe mishonga yekuti pamuviri apa paakatakura mazvinzwa tsano mufanira kuti munge muchizoya ndozokupai mishonga because nhumbu iyi iri kuda kuti inge
ichizotsigiswa, otherwise imiscarriage. I can see a miscarriage. Havana kana kuzombogara for more than 5 minutes. After that vakabva vazoti vainge vachazodzoka. Then mukomanashi from there on ndo pandakabva ndangotanga kungodzwa kuti mudumbu mangu mainge muchimonya, muchipisa, muchingomonya chete. Apa vakabva vazopa vana vangu mari, saka ivo vakazoti vadzoka baba nevana, ndikabva ndati imi mapihwei. Then vana vakamboramba vachiwandisa mari, vakazoitirwa hasha nababa vavo, then vakabva vazobuditsa mari. Ndakangotora mari iyaya ndikabva ndabuda panze, ndikabva ndaipisa mari yacho yose. Mukomanashi at that time, that was when I saw kuti the devil was for real. One night I just started bleeding, and when I started bleeding it was after I had a dream. Ndainge ndaona ivo mukoma vangu ava vainge vaine chikwambo chavo chiya chandakuudzai kuti zita racho chinonzi Ephraim. Saka vainge vachitotaura nacho chikwambo cheche. Apa ndainge ndichita sekunge ndainge nditori musungwa wavo, ndakavharirwa mune imwe room kumba kwavo ikoko, but simba manje ndainge ndisina simba. Saka vakabva vachibvunza kuti naiwe Ephraim, ko chidende chiya chiripi? Ndiri kuchitsvaka mani. Saka vakabva vazobuda vari vose vachida kuenda kunotsvaka chidende checha. Mukomanashi vakati vachingobuda paya ivo vachirakidza kuti vainge vakatsamwa. That was when I realized kutoti apa ndainge nditori musungwa. Ndikabva ndatoona kutoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitotiza neupenyu hwangu. Ndakabva ndatiza paya mukoma. Ndakangoti ndichingonobuda ndokubva ndatoona kutoti ko inga wani zvandiri mubedroom mangu nemurume wangu, but ndakabva ndanzwa kuti kusikarudzi kwangu uku kwainge kuine zvainge zvichibuda zvishoma nezvishoma. Pandakazomuka ndakabva ndazoona kutoti I was bleeding, iyaya yavanoti heavy bleeding, and ndikabva ndatoziva kutoti iyi yainge iri miscarriage. Mukomanashi ndakabva ndazomutsa murume wangu ndokubva tazoenda mumotikari. Ipapo ndainge ndichiri kugona kufamba, but at that time even though ndainge ndichiri kugona kufamba, but ndaitonzwa kutoti mweya wangu wainge uchitobuda zvishoma nezvishoma mandiri. So akabva azozama kuti ange achistata motikari angaistata yainge ichiramba. Ukuwo ndainge ndisisina kana simba. Akazama zvose mukoma, akambozama kuijumpstarta motikari iyi, akamutsa vana kuti vange vachimubatsira kupusha motikari. Mukoma motikari ingamuka. Paakaona kuti motikari yainge yava kusakwanisa kumuka, apa ndainge ndichingogomera screaming in pain. Ndainge ndichinzwa kuti kwainge kuine munhu aita sekunge ainge achicheka chete, achingocheka, achindicheka chibereko changu, achita sekunge ainge achida kuburitsa mwana ainge ari muchibereko mangu. Mukomanashi, that was when murume wangu paakazoenda akabva azonotaura next door edu. Saka paakandisiya nevana mukoma, ndaitoona so ndichitoona, but I could not see properly, but ndaitoona vanhu vainge vachitotenderera so ndiri mumotikari waiting for me to die. Ndaitoona vanhu vainge vachitotenderera motikari vachitomirira kuti ndinge ndichifa so that they can collect me. I was so sick mukoma. Ende munhu kana akarwara paipa anenge ava kuda kufa, chamunenge musingazivi ndechekutoti imimi munhu uya anenge atozviudza kutoti panapa ndava kutoda kutofa, so it is fine. I had accepted my fate. Ndainge ndatozviudza kutoti izvi ndo zvavapo, this is what is going to happen. I can no longer see my husband or my kids again. Kana vana pavainge vachitaura ndaita kuvanzwira kure kana kusvinura maziso ndainge ndava kusatombokwanisa kana kusvinura. Zvino takazoti tava mumotikari, murume wangu ainge akagara kumashure kwepick up. Pandakazokwanisa kuwanawo simba rekuti ndinge ndichisvinura, at that time tainge tava kutopinda pachipatara. So nemalights ndakabva ndatoona kutoti murume wangu ainge achitoyeredza misodzi, ainge akazara misodzi pamatama. The moment when I saw kuti murume wangu iye he was crying, I knew kuti when a man starts to cry then it means kuti there is no more life there. Ndikabva ndatongoziva ndega kutoti upenyu hwangu hwainge hwatopera. He was even avoiding looking at me. I tried to speak with him. Ndikabva ndaona kuti I had even lost the ability to speak. Voice rangu rainge ratoenda. My strength was all gone. Ndainge ndava kusatombokwanisa kana kutofila any part of the body. Like even right now vaterere venyu, like consciously they can even feel their legs
everything on their body they can feel, but kana wava kuda kunofa you cannot feel anything. Hauna chaunenge wava kufila on your body, and that feeling it is very traumatizing. Kusakwanisa kuziva kuti ndichiri nemakumbo here kana kuti handisisina makumbo, ko ndine musoro here, ko maoko angu aripi, because kana kusimudza maoko acho unenge wava kusakwanisa. I don't want to lie to you, that is the most traumatizing thing when you are about to die. Mukomanashi, I was then taken, mind you, even though vanhu vainge vava kundiona sekunge munhu ainge atova mukoma, but I could see everything that was happening. And then the moment that everything went blank, that was when pandakazoendeswa mune imwe ward in this other room. Yei ndakabva ndatoonawo mukoma vangu ava mukoma ndakatovaona vachitopinda, ndakavaona vachitori kugate vachifamba nezvikwambo zvavo izvo zvavainge vainazvo. Vakabva vatosvika pareception paya ndokubva vatotanga kutovhuravhura mabhuku. Vakati vasangana nezita rangu pose apa pavainge vachifamba, hakuna kana uyo ainge achimbovaona. Vakazoti vaona bhuku, so vakazoti vaona zita rangu, ndopa vakabva vazotanga kufamba manje vachitsvaka muward umo mandainge ndiri. Vaiti vakapinda muroom, vaifamba room to room, vachiti vakapinda muroom vakatarira vakaona kuti handimo, then vaibva vazoenda mune imwe room. Apa ndainge ndiri muroom iyaya yekupedzisira, vakabva vazopinda muroom muya. Vakati vachingonopinda muroom muya vakabva vazoya padhuze neapo pandainge ndakarara. Mukoma ndakangoramba ndakavatarisa kudai, kana kubwaira ndainge ndava kusakwanisa kubwaira. Vaita sekunge vainge vaine mushonga uyo wavainge vakauzora. Mukoma vakabva vazotanga kutaura neni, vachitotaura neni nemutupo, uye zvekare vakabva vati ivo vainge vaona kuti zvainge zvakakodzera kuti inini ndinge ndichizofa. Hanzi rufu rwangu irwo rwainge ruchazobatsira vakawanda, nekuti through ropa rangu vainge vachazokwanisa kuporesawo vakawanda vane matambudziko akasiyana-siyana. Ende kuporesawo kwavanenge vachizoita vanhu ndokuzounzawo pfuma kwavainge vachazoitawo mumhuri. Saka hanzi he was doing it for the greater good. I did not even have the strength to do anything, to even respond. I could not even respond. Kubva ipapo mushure mekunge vataura neni pavakazondidana nemutupo wangu, vakangoti vachingosimuka paya, then ndikabva ndangoona rima, ndakangoita sekunge munhu afukidzwa nejira reblack, then everything just went blank. Mukomanashi, before I had lost my consciousness, ndopa ndakabva ndatanga kunzwa kuti ndainge ndava kuita sekunge munhu abatwa nepfari ndichigwinha, but I was not even feeling the pain because I was no longer even feeling my body at that time. Mukomanashi, ndopa ndakabva ndazonzwa vamwe vainge vachiti we are losing her, uye zvekare ndichinzwa mishini yakasiyana-siyana ichingorira. Ndopa ndakabva ndatoziva kutoti zvinoreva kutoti apa ndainge ndava kutofa. So that was how I was going to die. Mukoma kuti ndinge ndichichema, ndaida kuchema, but at the same time ndainge ndichinzwa kufara. Like isusu tinofungidzira kuti munhu uya anenge afa anosuwa, but I think it depends, because inini ndakabva ndanzwa like that pain yekuti vana vangu, what is going to happen to my kids. But I then saw kuti I was stepping into another world, and I felt kuti ndainge ndatova nemufaro. Ende ndikangonzwa mavoices iwawo ainge achingoti we are losing her. Ende ndainzwa sekunge munhu uyo ainge achitaura neni, like aitaura neni achifamba chienda kure, achingoramba achienda kure neni, kudzamara manje ndava kusanzwa anything, and everything was just blank. After that manje ndopa ndakabva ndazotanga kunzwa mavoices evanhu vainge vachizevezera. Ndikabva ndati vanhu ivavo vambori vanani, izvo vainge vari varume avo vainge vachituya kuzototora mutumbi wangu, like those people that carry dead people muchipatara. Ndakatotanga kutonzwa chitroli chavo vachitofamba vachibva kumochwari kuya vachiuya along the hospital corridors, coming closer and closer and moving closer and closer to the place where I was. Saka varume ava I felt them kuti vainge vari vaviri. Even by the time apo pavakauya, when they were lifting my body, I felt as if munhu who was even floating in the air. Apo pacho pavainge vachisimudza chitunha changu vachichiisa pachitroli chiya chavanoshandisa chekumochwari. At that time, Komanashi,
ndainge ndava kuti naimi ko hamusi kuzvinzwa here kuti ndichiri mupenyu, because ndainzwa mwoyo wangu, because mwoyo wangu wainge wava kurovera kure kure uchingoti dha but kure kure. Saka ndaizama kuti ndige ndichitaura navo vanhu ava ndichiti handina kufa kani, handina kufa, hamusi kuzvinzwa here kuti mwoyo wangu ndibatei kani pachipfuva pangu because handina kufa. And it even frustrated me because vanhu ava vaitorakidza kuti vainge vasingatombondinzwi zvachose. Mukoma ndakabva ndatoona kutoti vanhu ava vainge vava kutoenda neni kumoshwari. Remember kuti I had told you kuti my senses they were heightened. Saka even by the time pavakatanga kufamba neni vachienda neni kumoshwari, ndaitonzwa this smell of death, and also I felt the coldness as if it was calling me to the mortuary. Ndo pandakabva ndazonzwa a familiar voice. Pane umwe munhu akangonditi namata iwe, tatinamata. Ndikabva ndati this voice ivoice rani. Ndo pandakabva ndazoti ko zvariri voice re little brother yangu. Ndikabva ndati is it you my brother, please come and rescue me. Then iye akabva ati namata uya wekusungwa patainge tiri kuSouth Africa. Akabva angoti ramba uchinamata ndokuti tinge tichikubatsira, namata. Ndokubva ndazotanga kunamata mukoma. By the time pavakati vachingonopinda neni mumoshwari, ndainge ndiri busy ndichingonamata ndichiti Mwari, kana nguva yangu isati yakwana, please, kana nguva yangu isati yakwana, handidi kufa, handisi kuda kufa. Mukoma nashi vakati vachingonopinda neni mumoshwari, ndakangomuka. Munoona sezviya zvinoita undertaker wekuwrestling, hamene kuti simba racho ndakariwana gopi. Ndakangokaruka ndamuka ndatogara pachitroli paya. Saka varume vaive vakabva vavhunduka. Vakati vavhunduka kudaro, then umwe wacho akabva aridza mhere. Saka varume ava mukoma ndakabva ndavaudza kuti handina kufa, ndibatsirei, handina kufa. Then vakabva varohwa nehana. Instead yekuti vange vachindibatsira, varume ava vakaramba vakangomira vakanditarisa vachibvunda. Then pandakazama kuti ndinge ndichiburuka kubva pachitroli paya mukoma ndakadonha, because inini ndaifungidzira kuti simba randainge ndiinaro, like mweya wangu ndainzwa kuti wainge uine simba rakawanda. But the moment yandakazama kuti ndinge ndichiburuka manje kubva patroli paya, ndakabva ndadonha mukoma. Lucky enough nekuda kwenoise iyo yainge yaitwa neumwe murume uyo ainge akaridza mhere, yainge yakanzwikwa nevakawanda. Saka pane mamwe manesi awo akabva azouya. Saka manesi vaiva vakabva vatondiona kuti ndainge ndichitozama kuti ndinge ndichimuka but ndisingakwanise, because ndainge ndichinzwa kuti ndakaziya nenzara, and uye zvekare ndainge ndisina simba. Apa mweya wangu wainge wava kuenda zvishoma nezvishoma. Connection iya yandainge ndambonzwa kuti ndainge ndava nayo with my body, I was losing that connection. Mukoma nashi ndo pandakabva ndazonzwa ndava kusimudzwa, and I was rushed into the emergency ward. Vakabva vazondiconnecta manje to a lot of machines. Ndo pandakabva ndazotanga kunzwa kuti ndichinzwa kuti mweya wangu zvino wainge wava kudzoka. Mukoma ndo zvakaitika ipapo. Kubva ipapo semhuri mukoma takabva tatanga kunamata, and we always tell ourselves kuti we are always surviving on prayer as a family. Kana isusu tikasatonamata, we won't be able to survive as a family. Nguva zhinji tinogara tichitongojoka zvedu tichitongoti as a family isusu takatongofanana nevanhu vari pachirongwa vanonwa ma-ARV, zvokuti patiri isusu kunamata, it is more like kunwa ma-ARV. We depend on prayer. Prayer is like our daily medication. Asi mukoma vedu ava, he is a famous powerful traditional healer. Mukoma nashi, nyaya yangu yakarebesa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Saka zvinoreva here kuti munhu uyo anenge achekereswa anoendeswa kumochwari achiri mupenyu? Ndo zvazvinoreva here izvi? Hanzi ndaitonzwa kutoti ndichiri mupenyu ndichiendeswa kumochwari, but pandakazongonzi namata, pandakatanga kunamata, ndo pandakabva ndazwana simba rekumuka. Ndamuka kudaro, hanzi ndakamuka saundertaker. Hanzi umwe muchinda wacho akabva atanga kuridza mhere. Hanzi varume vavo vakatya kundibatsira pandakavaudza kuti ndichiri mupenyu. It's very sad. Hanzi pandakazozama kuti ndinge ndichiburuka kubva pachitroli chacho, hanzi ndokubva ndadonhera pasi, because vaitofungidzira kuti maybe chipoko ichi. Strange things indeed they do happen in this world.